kana wagadzirira kunzwa shoko, simudzisa maoko kudenga. Ungoti maoko mudenga yaka. Koma Fidelis, maoko mudenga yaka. Munhu waMwari naMwari wake ari pano. Asina simbouya yosve namama. Perekedzwa ivapei Bhaibheri vamboperekedzana vega. Hallelujah. Fambidzanai muchiuya. Ngatifarirei munhu waMwari naMwari wake. Imboti tameremere kuna Jehovha. Itameremere kuna She. Gamuchira munhu waMwari naMwari wake muzita raJesu. Hallelujah. Mere kushumba yorudzi rwekwa Judha. Hallelujah. Tinotenda Mwari wamasimba ose titore nzvimbo dzedu tiri muuvapo hwaMwari. Mwari vachitiitira zvakanaka. Tinotenda kuti ndiyo weekend dzvene yavaita yatichapembera nokufara mairi. Muzita raJesu, amen. Ruremekedzo rwangu rwakasarudzika kumuranda waMwari panzvimbo ino. Ndoda kuti ndikuzivisei kuti makapiwa mufudzi ane moyo nemi. Ameni. Jeremiah 3:15 inoti ndichakupai vafudzi vari pamoyo pangu, vachakudzidzisai neuchenjeri nokunzwisisa. Mwari akakurangarirai, akakuitirai zvakanaka. Muranda waMwari, baba namai, Mwari akukomborerei. We thank you for the love and the hospitality and everything zvatiri kuexperience tiri muno. Mwari akukomborerei dare rose rinoshanda naBaba. Mwari ngaakuropafadzei, akuitirei zvikuru muzita raJesu, amen. Vatungamiriri kumadepartments akasiyana siyana zvekare navafundisi vandadzo vari pakati pedu, Mwari ngaakuitirei zvikuru muzita raJesu, amen. Adzimai vangu ndinoramba achingovamhoresa. Ndakaita dambudziko rokupinda muministry ndiri bachura, saka pese paimira vafundisi vachimhoresa madzimai avo, ndakati pandicharora handirege kumhoresa ndichitsividza nguva iyoyo. Saka ndinomuda netso nemapapu nematumbu zvese mukadzi yeyu. Hallelujah. Toda kuti panguva yamanheru ano Mwari vatiitire zvakanaka. Ndakavimbisa kuti nhasi ndinenge ndichibata topic inonzi favor that attracts blessings. Ndoda kutaura nezvayo. Saka handisi kubva pamavhesi angu iwayo nokuti ndo pandokuramba ndichinzwa mweya wangu uchingotitenderera ipapo. Chapter 2 verse 52 chete yaRuka iyoyo ngatiiverengei tinzwe kutaura kwaMwari kuburikidza neshoko iroro, tichitora message yedu from where we left it yesterday. Luke chapter 2 verse 52. Luke chapter 2 verse 52. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Neshona. Jesu akaramba achienda mberi pakuchenjera nepakukura nepakufadza Mwari nevanhu. Tinamate Baba, ndokutendai nenyasha, ndokutendai nemukana, ndokutendai ini ndiri wenyu, vanhu ndevenyu, vhangeri nderenyu, mweya mutsvene ndewenyu. Chiitai zvamunoda nesu, ndiri mudziyo wevhu, handina chokutaura namusina kundipa. Burutsai nyasha dzekurangarira shoko renyu kuti risvike richiprofita, richivandudza nekuvaka. Maita mweya mutsvene, mweya yakaipa ngaiende pasi petsoka dzedu muservice ino. In the name of Jesus, amen. The favor that attracts blessings. Hallelujah. Kusvikira maita sei mandiropafadza. Amen. Now tiri kuona paupenyu hwaJesu kubva patakaisira nezuro kuti wakakura pauchenjeri, ndokubva afadza vanhu naMwari. Kureva kuti nyaya yekunamata kana blessing yakuuya, kunouya inonzi societal blessing, inoziva vanhu, kugara nevanhu. Koita inonzi divine blessing, ine chekuita neukama hwako naMwari. Zvinhu zviviri ukazvibatanidza unokaura nemakomborero.
Pawaitsikirirwa paya iwe hauchatsikirirwa, unotadza kupepuka uchitsikirirwa nemakomborero. Toda kuti Mwari mukati megore rino muranda waMwari paari kuprofita ukomborerwe naMwari kusvika wakutaura saDavid kuti makazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Utange kupfachuka paukama hwako naMwari. Kaziviro kako kaunoita Mwari kaonekwe kuti apa paita baba vanoziva Mwari, apa paita amai vanoziva Mwari, paita mukoma vanoziva Mwari, paita hanzvadzi inoziva Mwari. Haleluya. Kumuziva ndo upenyu. Kuna kuti blessing haidi kuti ioneke kunze isina kutangira mukati. Nokuti Johani wechitatu wekuchizaruko takuenda kuna zvakazarurwa uku anotaura pavhesi ya2 nekuti chapter imwe chete. Anoti, I wish above all things that as your soul prospers, be prosperous in all dimensions. Kureva kuti kana ndichikomborerwa kunze ngazvitangire paupfumi hwepamoyo hwekugona kufamba naMwari, hwekugona kuziva Mwari. Haleluya. Ndawakaenderera mberi achisipa pamweya ndokubva ava newisdom, ndokubva ave nefavor pamberi paMwari nepamberi pevanhu. Favor yepamberi paMwari ndo inounza divine blessing. Anditika? Then favor yepamberi pevanhu inounza societal blessing, zvinobva muvanhu nekugarisana. Tine munhu ari kuninzwa zvakanaka. Saka ndoda kuti ubate izwi rinoti favor nerinoti blessing pandiri kuritaura muzuva ranhasi. Chinonzi favor chinongoreva kuwana approval and acceptance, kuva munhu anogamuchirika. Amen. Pamberi paMwari nepamberi pevanhu. Izvozvo ndo zvinoita kuti makomborero anamirire muupenyu hwako. Favor zvinongoreva kugamuchirika. Ndosaka muchiona kuti pachikoro vana vachitanga kuenda grade 1, ticha ano umwe mwana wanongotanga kunzwa kuda kutuma kupfuura vamwe. Mwana iyeye paari patone favor, ane chiri paari chinodikika. Ndinodeclare panguva yamandero anhasi, mweya wejambwa, mweya wekurambwa, mweya weminyama ndo watinorwa nawo. Iva munhu anogamuchirika. Wakamboona kuti munhu kana asingagamuchirike akaita joko vanhu havaseke? That same joke rikaitika nemunhu anogamuchirika vanhu vanoseka. Zviri kuda kuratidza izvozvo zvega kuti kutosiyana kwevanhu. Pane mweya uri mumunhu wekuti haagamuchirike. Haleluya. Koita uri mune mumwe munhu wekuti anoita sei? Anogamuchirika. Saka panguva yamanheru ano dzidziso nemharidzo yangu iri kuda kuti ugamuchirike, madhoo ako avhurike kuvanhu nekuna Mwari. Wakakura pauchenjeri akawana favor pamberi paMwari nepamberi pevanhu. Equation yacho iyo tongotanga ichiti pamberi paMwari first, then yozoenda kuvanhu. Ndosaka muchiona kuti even murayiro mukuru uri pamusoro, the greatest commandment, chapter 6 verse 5 yaDeuteronomy, inotanga nazvaJehovha. Inoti ida Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wose, nekufunga kwako kwose, nesimba rako rose. Then the next commandment iri panumber 2, chapter 19 verse 18 yebhuku raLeviticus, inoti ida wekwako sekuzvida kuoneta sei kwaunozviita. Kureva kuti inotangira pakuda Mwari yozoenda pakugara navanhu. Saka Jehovha Mwari ngaakubatsire pandiri kuparidza ubuilde ukama hwako naMwari zvokuti kana woenda kuvanhu hauresistike. Inzwai, vanhu vakawanda favor vanoida.
ndosaka muchiona vanhu vachienda kunoromba kutsvaga simba rekugamuchirika. Vanhu vanonoromba kuti mabhizinesi avo afambe, kunotsvaga mishonga, kutsvaga favor, but ari kuitsvaga in a wrong way, in a demonic way. Vasikana akangoona kuti ko zvinhu ndinenge ndisiri kutaurwa neni nevakomana, anonotsvaga vananasekuru vanopa sipo dzemarake. Ari kutsvaga favor musikana, but haasi kuziva kuti izvi zvinobva kuvanhu zvinopera, zvinobva kumadhimoni zvinopera. Chawapiwa naJehovha hapana anokutorera, kana avhura hapana anovhara, kana ati hongu hapana anoramba. Saka kana wakuda nyaya yefeva, ngaitangire paukama hwako naMwari, wakakura pauchenjeri, pakufadza Mwari, then vanhu. Kana ruri bata zvakanaka, ukada ukama naMwari hazvina basa kuti zvakamira sei kubackground yako. Mwari anotanga kuti hatigone kutora mwenje kuisa pasi pedengu, unotanga kubuda kuenda pamusoro. Jehovha ngaakubatsire mugore rekuropafadzwa, uestablishe ukama hwako naMwari, uone zvinoitwa naMwari mukati melife yako. Vanhu havasi kundiona, vanhu havasi right, vanhu vanosarudza vanhu. David anotaura zvakanaka, anoti rubetsero rwangu runobva kunani, runobva kuna Jehovha akaita denga nepasi. Kana favor yaMwari yauya muupenyu hwako, haina basa kuti uri kuNazareta kuna Mary usina anokuziva. Unongoona divine power radzika, chapter 1 pavhesi ya 28 yaRuka. Kaziwa iwe wakaropafadzwa, highly favored of the Lord, iwewe Jehovha anewe. Ipapa ndo pandiri kuda. Verse inoti, you are highly favored. Why? Because God is with you. Kwangovana Mwari chete, don't worry, it's a matter of time. Biuta ukama hwako naMwari. Haleluya. Chiri kuita kuti Mwari aburuke. Kune vamwe vasikana vari kutambisa usikana mazuva avo, but kune musikana akachengeta umhandara anonzi Maria. Mwari ari kuti ndiri kuda purity iyoyo, ndo yandakuburukira. Vana baba nanamai kana taakuda zvekwaMwari, equation yacho ndeyekuti let us be pure, ngative ine mweya wekutya Mwari. Maropafadzo anouya usina kutya Mwari, they are temporal. Do you know kuti mamwe makomborero atogona kuashuva tichiona, but asingagone kuyambuka ku next generation? Why? Hallelujah. Zviri kukonzerwa nekuti akakomborerwa wacho zviri kuoneka haana ukama naMwari, blessing yake inotadza kunotevera kuvana. 112 from verse 1-2 yebhuku raVapisarema inoti vakaropafadzwa vanotya Jehovha vanoita mirayiro yake. Verse 2 inobva yatiyo vana vavo vachava nesimba. But watangira kuona verse 1, kuna kuti kumwe kukundikana muupenyu, haleluya, kuno affecta ma next generations. Mwari ngaakubatsire, abate mweya wako, abate ndangariro dzako, abate mararamiro ako. Kana wakuda favor yaMwari, favor yaJehovha, anonzi kuti Maria, you are highly favored because God is with you. Saka nyaya yekufamba naMwari inhau yekungoti kana Mwari akave newe zvatonaka. Mwari akaita sei? Akangove newe. Ndo inonzi favor iyo, kudikika pamberi paMwari nekudikika pamberi pevanhu, ndo favor iyoyo. Then chinonzi blessing. Blessing zvinongoreva kuti the ability to multiply, kubva pane zvisipo, kutanga uri munhu pasina so, but potanga kuonekwa progress, ndo inonzi blessing. Blessing inoeda nekumultiply. Ukaverenga chapter 10 pavhesi ya 10 yebhuku raJohn inoti mbavha inouya kuzoba, kuuraya nokuparadza, asi mwanakomana wemunhu wakauya kuzopa upenyu, kwete kungopa chete. Obva amultiplier, obva ati hwakawandisa, kureva kuti pamuri kupora
kuitwa nyaya yeblessing pari kutaurwa nyaya yeaddition and multiplication. Haurambe wakadaro. Mwari wedu ndimwari anowedzera. Mwari wedu ndimwari anopa zvakatsikirirwa zvine mupfunga zvinopfachukira. Akakupa prayer life anokupa inopfachukira. Akakupa kunamata anokupa kunonamata kunopfachukira. Akakupa utano anokupa unopfachukira. Akakupa mhuri anokupa ine mufaro unopfachukira. Jehovha Mwari ngaabate upenyu hwako ukomborerwe in all dimensions. Do you know the blessing, the ability to multiply? Ndosaka Mwari vachikomborera chapter 1 verse 26 to 28 ebhuku raGenesis. Vasika Adamu naEva vanoti be fruitful and multiply, subdue the earth. Nekuti muri kumultiply. Nyasha dzekumultiply pari kutaurwa nyaya yekuropafadzwa ngadziuye pamusoro peupenyu hwako. Chese chaunoita ngachita sei? Nyasha dzekumultiply dzaita kuti Jesu akangobata zvingwa zvishoma nekuti ane favor yaMwari neblessing zvaiwanda. Dzinonzi nyasha dzekuita sei? Dzekumultiply. Elisha wakatora zvingwa zvishoma zvikafidha vanhu vakawanda. Nyasha dzekumultiply. Pandiri kuticha nekuparidza ndinoda kuti Mwari aise mweya mauri muupenyu hwako unoti pawasvika panoonekwa kuti pasvikwa neakakomborerwa. Pawasvika panoonekwa nekusimuka. Reti paridze Bible. Manzwa zvataurwa kuna Mary, and you are highly favored for God is with you. Iyo statement yokuti God is with you is very powerful. Kana Mwari akangove newe handei mboiteedza muBhayibheri statement iyoyo. Kuenda kuchapter 39 from verse 2 yebhuku raGenesis kune murume anonzi Joseph. Joseph anonzi neshoko raMwari wakabudirira pane zvese zvaaita. Akagara muimba yamaster vake. Wagara muimba yamaster vake kusvika master vazviona kuti Joseph ana Mwari. Favor iwande inooneka kuti apa pana Mwari apa. Hazvisi zvokuklema. Zvinotooneka kuti apa panani. Inzwai, favor iri kundishamisa pana Joseph. Joseph achiri nhapwa. Achiri kushanda mumba zvekudzinyirirwa, zvekutorwa nechisimba islave rakatengeswa. But inzwaiwe, macircumstances ako haasiri vanodefine favor pamupenyu hwako. Kunyange usati watanga kuwana chinooneka pauri, tinotokuona palevel yauchiri kunyange uri musikana webasa kuti musikana uyu haaperere akadaiso. Zvinooneka. Akazvioneka kuti there is something different about this young man. Pane chakasiyana pamusoro pemukomana anonzi Joseph. Akazviona, amuona favor ine tsika yokupromota. Zvikunzi akamupromota akaita overseer wemba yake yose, mutariri wemba yose. Kona mupenyu hwako hamuna tuma promotions tunouya paunosvika, whether uri muroora unongoita muroora ari ordinary. Hapana chimwe chinooneka kuti amai pakauya amai pakati pedu. There is something wrong. Munhu ana Mwari paasvika panotooneka. Kuchikoro vana vachienda kuchikoro kudai haaonekwe kuti wakana muprefect kana kuita head boy kana kunzwa group leader kana kunzi tarisa avo vari kutsvaira pakona kunyange usiri group leader. Izvozvo ndo zvinoshuwa kuti hapazi kuoperate blessing. Kana blessing iri paupenyu hwako haisiyane nekutrustwa navanhu nepromotion mulife yako. Tinoda kuti Jehovha Mwari aporombote upenyu hwako, utaure kuti andibvisa mumatope, andimisa padombo, andipa rwiyo rutsa, anosimudza marombe kupa mukuruva, achiagadza namachita. Hallelujah. Do you know the promotion? Promotion vari kuseka kuti promotion yakadai yaite uri slave inobatsira chi. Havasi kuziva kuti he is coming out of slavery. Chinokosha ndechekuti atanga aina Mwari. Pauri pauri wedza uri palevel ipi, zvinoitwa newe ngazvingoonekwa kuti
kuti uyana Jehovha. Usati wane promotion kubasa kwaunoshanda uchiri kutsvaira ndiwe uchiri kutumwa, but ruoko rwako paunobata ngaruonekwe kuti pauya Josefa pakapandi pedu. Saka ndichata ndichisanganisa makomborero anobva kunani? Kuna Jehovha neanobva kuvanhu. Uri kuona kuti iri ratogomborero riri kubva kumunhu asinganamate Mwari waanonamata. Ava vanonamata zvifananidzwa, but akazvinzwa kuti zvimwari zvedu zvemuno muIjipita zvasarenda pane Mwari ari pamukomana. Ndopaipo kuti kunyange ukashanda nen'anga dzinosapumita kwauri, kunyange ukashanda nevanorompa vanobata mishonga vanosapumita kwauri. Greater is he who is within you than the one in the world. Tanga ega kunzwa kuti amfana ya pane something ndozvinoita favor izvozvo yakutomsimudza. Iri kubva pakuti ana Mwari yoita kuti vanhu vari panyika vamude. Ini ndiri kufarira nyaya yekuti zvino he was in his master's house. Mweya wehumility aigona kuva namaster. Tine vanhu vanonamata but havagoni kugara nevanhu zvakanaka. Ari pabasa panenge aranenge achita chitsotsi, ari pabasa paari anonyepera kurwara tenga madhokta kuti anonoke kuenda kubasa. Not with Joseph. Haana chinonzi excellent spirit, asi anoda favor inobva kuna Mwari. Zvaunodyara musociety will come back to you as well. Uri munhu akaita sei pabasa paunoshanda? Hausi here unoti musi wawatambira ndo musi waunoda kumbofara nekuda kuzorora kumpa mandi, haudi kuenda kubasa. Asi kana pakutaurwa nyaya yeblessing unoida, wekwamwari ari diligent. Hazvina basa kuti pabasa pacho pane maconditions akaita sei. Unonzwa kuna vakorosi yakuti kana uchiita chaunoita usaite usenge uri kuitira vanhu, ita kunge uri kuitira Mwari. Chese chaunoita nemwoyo wako wose chine promotion mulife yako, be it at your company. Mwari achida kukurotesa kuti uve neyako kambani hombe, anokutarisa mabatiro aunoita kwauri kuenda. Akaona kuti uri kubatana zvevamwe uchiita zvekutamba, anoti kana usiri faithful nezvemumwe, who can trust you with your own? Luke chapter 16 ine verse inodaro. Kana wakuda favor yaMwari, unogarisana nevanhu zvakaita sei kumakambani? Unoshanda nesimba here? Haunonoke here? Hausi munhu anoteverwa kuti konhasi manonoka kuuya zvaita sei? Wotanga kuti musoro wangu uchitema kusvika wazoshedza madhimoni anotemesa musoro, nekuti unoanyepera kuti ari kukutemesa musoro yousiri. Zvimwe zvirwere zvakauya nemweya wokunyengera. Mudumbu wangu kusvika bavepo ndarurimi rune simba, unogona kudedza upenyu, unogona kudedza rufo. He was a faithful man. Saka akaonekwa mweya wakanaka. Kana munhu uine mweya waMwari unozikanwa nezvibereko zvakanaka. Kunati Joseph aiti paakoropa kana kuri kukoropa, unototi wasvika ipapo Potifa tenzi wake unotoziva kuti mororodzi dziri papa idzi mororodzi idzi asi Joseph. Apa pamene mumwe naiwe Joseph ndiye ana clean up ndeuyo zvonzi ndazviziva usiriwe. Because chaaibata Bible rinotaura chapter 9 verse 10 yamuparidza inoti chese chinobatwa nomweya wako neruoko rwako, do it diligently. Kana uchida kuti Mwari akomporere, bvisa mweya welessness, bvisa mweya wenungo. Kunyange basa richita serinoshoreka, ukaita gadi usanyepe uchirara, muka. Kana kupromotwa naMwari. Pana runizwa zvakanaka. Wherever you work, it has really exceptional, not before men. Let Jesus be your master, even in the society. Ukadaro Mwari anokusimudza. Vanhu vachiseka kuti kupiwa zvake uprefect wemumba hapana kwaari kuenda. Nyamba uprefect wemumba uri kutaura kuti one day he shall be a governor. Ukatendeka pazvidiki zvauinazvo
Mwari vanokusimudza pane zvikuru, pane zvawakatenderwa zvacho. Even uine dreamer yekuzoita imba yakanaka, tikapinda muone room yaunogara, mubhedha unowaridzwa here, munotsvairwa here, makanaka here, tinoona kuti uya ane vision yekuzoita imba hombe. Societal blessing inouya nekuziva kugara nevanhu. Haana kuti vanhu vezvimwari zvemuno munyika vana Potifa anondiudzei. He became humble. Iva munhu ari humble in life, and God will give you the favor yokusimuka. Mwari anokuapprova, and people will approve you as well. Aina kuperera ipapo, enda kuma verse 21 chapter 39 iyoyo ibhuku raGenesis. Pa verse 21 zvinonzi akakandwa mujeri. Nda favor aingouya nezvakanaka. Do you know kuti favor iri pauri inoattracta futi nhamo? Mwari akaisa nyasha pauri, mhando dzemadhimoni anokurwisa dzinokurawo. Haana mukadzi wemunhu waabata, but kune dhimoni rinouya neaccusation. Vamwe venyu dzimehonto nezvamunorota pazvakaitika wakanga usipo, but wakapinzwa majeri asina inewe. Ina hatina ine jeri rawakapinda, chandinoziva uri mujeri iroro hariuraye the favor of God in your life. Nobvaenda mujeri, chinopinda mujeri kudai so. Favor yemva yauya ari kujeri futi, riri banditi. Kuita banditi rakaropafadzwa. Banditi rakata sei? Rakakomborerwa. Vanhu vaine status yavanokupa kunze, kuti ana nhingi era. Mwari vachiti akadaro izvozvo ari kujeri akakomborerwa. Zvoti mukuru wejeri achitarisa gadi jeri so, akangotarisa mararamiro ake so, mukomana wacho arakidza kuti ane rudo, ane excellent spirit. Akaona vanhu vakatsamwa anovaentertaina, excellent spirit. Kana uine mweya wakanaka unoziva how to relate with everyone. Ndizvanga zvakaita Joseph. Iye ari munhamo yekuti aigona kunge akadai akabatwa neshona inonzi nderekwa yekuisa musoro pasaidi so, kuti akomana inini ndiri nhapwa number 1, akomana Reuben chaiye akanditengesa ini ndakachengeta bitterness. Akomana Joseph yani Judah kundiramba Judah, akomana amana vanhu vese vakanditengesa kuno kwasha. Potifa ndakamubata zvakanaka, akubhiliva mukadzi wake kuti aigona kubatwa nemweya wekukomplaina, but munhu anonamata haana basa nemaatitudes akamukomberedza, anorarama from within, haadefiniwe nemaabuses akasangana nawo. Anotenda kuti naJehovha kunyangwe ndakarejectwa, kunyangwe ndakapomerwa, chinonakidza nyaya yekunamata moyo ndewako. Haukanganiswe nezviri kuitika kunze unless wauvhurira pane zviri kuitika kunze. Ndosaka wisdom yaSolomon pachapter 4 paverse ya 23 yebhuku razvirevo anoti pamusoro pezvinhu zvose chengeta moyo wako kudarika zvinorindwa, nokuti mukati memoyo wako ndo munobuda zvitubu zveupenyu. Kurati Joseph dai akabatwa nebitterness neunforgiveness nemamudzu, aitadza kusvika kudestiny. Many people vane potential, vane zviprofita, vane calling, but vane maattitudes asiriwo. Mwari akakutarisa uri kuenda kure, but make sure you correct your attitude. Haikuona kuti ukakanganiswa nevanhu unoswera ndokana chiparidza nchiti unomwe munhu achine bitterness. Mukomana akamuramba form 2, muchita zvisina musoro zvavana vadivi. Dai zvina kundaramba mukomana dai ndakagara zvakanaka. Bitterness iyo ndio kuramba ichikudyana nhasi. Kusvika even ukapinda mumba, murume wako anokukunzwa kuti une chimwe chinhu chawakatakura. Why wakatakura mukomana pamwoyo pako? Amai ava vanyatsogamuchirika. Chichiri kuitika kwauri, une past yawakaremerwa nayo. Joseph haana kuremerwa nepasta, wakadurura, wakateura zvese akaburitsa chena pamoyo. Chapter 5 verse 8 yebhuku raNehemiya, vakaropafadzwa vakachena pamoyo, ndivo vanoona Mwari chena pamoyo. Asha neunforgiveness ichoisi. Kusareleasa past yako. Joseph chiri kuita taramba ine favor inoattracta kuramba achingopromotwa pese pasvika, kuchengeta hana yakachena, haana kubvisa umwari. Akati ndingatorasikirwa nezvimwe zvese, but handirasikirwe nekunamata.
Pauro anoti chii chingatiparadzanise nerudo rwaMwari rwuri muna Kristu Jesu? Kukwirira here kana kuti kudzikira? Vatumwa here kana kuti madhimoni? Nzara here kana kuti maguta zvanhasi here kana kuti zvinouya? Unombodzwa kuti aiwa, pane zvese izvozvi tiri vakundi nekupfurikidza. Chengeta moyo. Unoattracta makomborero. Vese vanhu vane unforgiveness nevanhu vese vane magrudges, ndo panouya basa rekufasta. Ninge ari kuti ndikangonetsekana naye anodzoka kumeso kwangu. You go 10 days ndobvisa ninge pamwoyo pangu. Mwari ndipe mwoyo wakachena, rambai kuti ndisungirire munhu. Mwari ndibetserewo. Utanga kuona kuti ukamuona, kune vamwe vanhu vanoti ninge ndakamuregerera asipo. Ndamuone face to face, mino dzake dzinotanga kushaya mweya, kutanga kusimudza mino kuti asi zvakandita gore riri. Ausati wamuburitsa. Jehovha ngaakubatsire. Sunungura mwoyo yevanhu vakakubhitireya, suduruka kwavari, chengeta hana yakachena. Ndo zvakaita kuti Joseph agone kuramba aine favor. Achipinda so kutanga kutotarisa matambudziko evamwe kunge iye asiri mudambudziko. Iye ibhanditi rekutonyeperwa pamwaya matsotsi chaiwa nezvaakatoita. Iwe uri kunetsekana chiso chako indava chichiri kunetsekana kwauri. Ndaruta hope ko iwe uri kunetsekana ari kuona vamwe. Munhu ane mweya wakanaka ndo zvaanoita. Inonzi chapter 6 verse 3 ne4 yebhuku raDaniel. Daniel was of an excellent spirit. Have a good spirit pakurarama. Iwe munhu akanaka. Haikona kuchengeta hondo nevanhu. Haikona kuchengeta magrudges. Kana mukomana akakuramba harisi riro gotwe renyika. Jehovha ane urongwa newe. Murege aende. Baba vakandisiya ndiri ndega. Pamuchara baba akavatakura muri kusiudza madhimoni. Aenda musirimi matanga kurwa nedambudziko iroro. Vakawanda vakawirwa naro. But vakagona kuri manager vamwe vakapfurira mberi vari very successful nekuda kweattitude. Munhu ndashanda naye pakambani pangu zvakanaka, but he betrayed me. Ndasingazivi ari kuburitsa zvinhu nekuseri. Akatotanga zvinhu zvake zvakufamba. Oto munhu akapfurira mberi. Munhu ari panyika panapa tikati hatsamwe tiri kunyepa. Kunyange nevhesi inotopa license yekutsamwa. Yes. Ndochivi chandakaona chinenge chinoita kakubvumirwa. Chapter 4 verse 26 ne27 yebhuku ravaEfeso. Tsamwai asi musavidze zuva. Verse 27 ndobvati musape Satani chi mukana. Pari kunzi usavidze zuva, zvino iwe wakavidza mangani? Wane makore mangani wakamuchengeta munhu pamwoyo? Vhesi yakati usavidze zuva 1. Yakati usavidze zuva 1, iwe nemunhu yeye achiri pamwoyo. Zvakandita kuririye achiri Mwari ngaakubatsire. VaHebheru 12:14 inoti iyo tsvakai rugare nemunhu wese neutsvene, pasina izvozvo hapana anoona Mwari. Yamuri kuti blessing vananamai nanababa, kuona simba raMwari, kuona kubata kwaMwari inoaffectwa kana takatakura vanhu pamwoyo. Zavhangeri rakanaka. Ndichiparidza so pane munhu ari kuya kumeso kwako uri kunzwa kuvava kuti pastor awanoziva zvandakaitirwa here. Ndozviziva zvawakaitirwa. Kunyange wakaitirwa izvozvo, vhangeri rine power rokuti ukatenda, it's not by might nor by power. Ukabhiliva kuti ndinogona kurekerera, I can do all things through Christ who strengthens me. Unoona wakutochena moyo. Vhesi haina kunyorerwa vanhu vasiri panyika panapa yakati vakaropafadzwa vakachena pamwoyo. Yakanyorerwa iwewe. Saka Joseph akagona kuchengetana nevanhu. Societal blessing. Kuna munhu ati akunamata haone even mumwe munhu asinganamati. Vanhu vari mumatiziva kuti vainamatere. But akagona kuona kuti uyo ane dambudziko. Munhu anosimudzwa naMwari munhu anogona kupota achiona matambudziko evamwe. Rejection yacho haina kuperera ipapo. Arambwa naRubheni nevanin'ina vake. Akarambwa nemukadzi waPotifa naPotifa wake. Panapa munhu waadudzirira hope. Akamukanganwa. Shamwari undirangarire. Do you know kuti vanhu vanokanganwa? Vanhu andase vanokanganwa. But Joseph haana kuurayiwa nekukanganwa kwake. Undirangarire, ndakauya muno mundisina mhosva. Kana wasvika unoudzawo Farao ndakududzira hope shamwari waenda.
Kune vamwe vanhu vofuti vane tsika dzekuti muupenyu hwake pakati anomududzira hope anomukanganwa. Usave munhu anokanganwa vanhu. Kune munhu anotadza kuziva kwaakabva. Kukanganwa. Hakuda kubatwa nedhimoni inoita sei? But Joseph akaramba akangochengeta kati kana andikanganwa it's okay. Rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha. Time yake yekusimudzwa ikasvika payakaita sei? Because Mwari akaona kuti vanhu vavhara mukana. Vanhu vakavhara door kueast, Mwari anovhura kuwest. Vakavhara kuwest anovhura kunorth. Vakavhara kunorth anovhura kusouth. Kana kusouth kwachaona kuti vanhu muri kugona anovhura kudenga kwamusingagona kusvika. Hapana anovhara chakadiwa naMwari pamusoro poupenyu hwako. Kana uyo akadudzirwa akatoti chatuwaro asara akazoona one day Josefa ashefa, ndinodeclare kusimudzwa kwako kunyange paine vakakuramba, kunyange paine vakakutadzira. The secret yakanga iri yekuti Joseph was with God. Akaita banditi rakapromotwa kutanga kutarisa vamwe mabanditi. Mwari ngaakuite munhu ari promoted ane leadership gift, grace yokuti pawaenda unosimudzirwa. Ndio inonzi blessing inoonekana kuti pawasvika unongotrustika. Rega ndimisiye Joseph ndiuye kuupenyu hwaDavid. Haleluya. Ndiri kuticha favor pamberi paMwari nevanhu. David anodzoka nestatement iyoyo zvekare. God was with David. Samuel wekutanga chapter 16 paverse 18. Panoratidza kuti kumba kwavo, vanhu kumba kwavo vaida kutsikirira tarenda riri pana David. Vanhu vakaberekwa navo. Kwete vanhu vakaberekwa navo. Do you know even the parent wa David chaichai? Aira kuti anga asiri very good to him. Because hakuna baba vanoti last born. Ndio ino yaichiti nhasi ndine mavanga eshumba wotidzokera futi. Mangwana mavanga emapero ndiye mukomana mudiki. Saka urati Jese changa asina care yakakwana na David. Zvitarisei compare Jese na Jacob. Jacob aida Joseph aitomuchengetedza. But David wairamba kutangira nekuna baba. Zvitori nevhesi zvandikutaura 27 verse 10 yebhuku raMapisarema. Inoti even if father and mother forsake me, I will trust in the Lord. Hakuna munhu anonyora statement yakadaro asina nyaya na baba namai vake. Kunyange baba namai vakandirasa ndinocha ndovimba nani. Ndosaka muchiona panga pakuzodzwa vanhu. Zvinonzi nekamwe wakasara. Anokuonekwa akafita. Munhu aisafa rejection. Kana paina anoti ndine rejection, ndauya nenyaya yakanaka. Hazvirapidze favor, hazvirapidze kubata kwaMwari mulife yako. Unoza David anoratidza kuti akanga ari mukomana ane umhare waitoonekwa achikura kuti chimufana chinorwa chichihwina ichi. Kwete izvozvo aiva nechipo chekuridza. Kwete izvozvo hanzi anga trained in speech, aigona kutaura. Kwete izvozvo he was handsome pakumutarisa. Ndizvo anga ari David. But zvese izvozvo vanhu vaiti hatina basa nazvo. Wakamboona here pamwe pokuti kunyange ukagona chinhu vanhu vanoda kuti akinge pasina zvawaita. Utange pasina zvawaita sei? Yes, that's people. Those are the appreciations amunoita even kuvaranda vaMwari akanaka. You are telling and communicating to him that you are blessing as spiritual. Mandinzwa? Muri kuvataurira kuti you are very special to us. But David achifudza makwai iwayo ndiye ari kuachengeta, anoramba achindzokera ikoko. Chiteerera imoni, vakoma vake vakanga vari pavaranda vaSo, vakanga vari mumaranks, vakanga vari masoja aSo. Ndizvoka? But mumwe musi so zvinonzi mweya wetsvina wakabva paari ukaenda mweya wakanaka wakabva paari ukaenda pana David. Ndokubva yasara asina mweya, vasara nemweya wetsvina. Zvonzobva atanga kufila kuti zvandiri kuda izvo zvinoda music, zvinoda anoridza. Eliabha anambobvira akataura kuna So, asi zvakataurwa aripo. Nekuti So aitaura nevaranda vake. Shama haana kumbobvira ataura kuna So, asi zvakataurwa aripo. Kune mweya unoda kunyarara mazita evanhu. Usingade kuti zita rako rikurumbire. Iriko mweya yakadaro. Nyamba kukurumbira kwezita kana usingate zvokutsvaga kunobva kuna Mwari. Abraham anonzi I will make your name great. Greatness is a blessing, is a promise.
Sa greatness ikurambwa nevana vamukoma nevakoma vake chaivo vekuberekwa navo. But Mwari akanaka. Verse 18 yandakupa yaSamueri wokutanga chapter 16. Hanzi kwakangouya mumwe pavaranda asiri wokumba kwavo. Ndiye akati ndinoziva mukomana wekaJese. Mukomana yeye murwi wehondo. Mukomana yeye murume weumhare. Mukomana yeye anoridza. Kunoperera statement yacho inobva yati Mwari anaye mukomana yeye. Mwari anani? Anaye. Akatanga kuona Mwari ari pari. Ndokubva aona matalenta ari pari. Ndinodeclare kuti every talent inoda kufushirwa navaroya, inoda kufushirwa nevaveki, zvichinzi chipo chemunhu chinomuwanira nzvipo. Kune vanoda kunyarara pamusoro petalent rako uri pabasa popromotwa vasirivo, iwe uripo. Tinodeclare parevival ino kugona kwako ngakuonekwe kuti kuripo. Panongo inopromotwa vasirivo, varivo chaivo varipo. Ndozvinoita kingdom yavanhu. Kusvika Mwari amutsa munhu asiri hama yake, ndiye akazopupurira. Ndo zvinoita favor. Favor inoita kuti vanofanira kutaura vakanyarara. Zvinonzi kana mukasandinamata matombo aya ndichamutsa. Tina Mwari wekuti vanhu vakanyarara pamusoro peupenyu hwako vanotsvaga way. Chiri kuitika ndechekuti God is with him. Sezvaingova naJoseph aina Mwari, ndozvina David. Saka ana Mwari haavharirike madhoo ake. Kutora mbatya dzako kunodzigadzira, hana kufitwa nezvakati nezvakati, tinomusungira zvakati. Vanhu vari kudaro, vana Eriabhi vanonyepa. Vanozokuona zvavanga vakasunga zvakuitika pauri iwewe, because hakuna munhu achamira pamberi pako. Joshua anonzi sezvandaiva naMoses, I was with Moses, ndichanewo newe. Pauchatsika uchapatora, hakuna munhu achamira pamberi pako. Haigona kuchema nevaroya, havana capacity yekumira pamberi pako. Haigona kuchema namasatanisa, havana capacity yekumira pamberi pako. Kunyangwe bosi wako anoputa bute, anoenda kung'aka, anokupromota akavarayirwa. Blessing. Ndoza inoita izvozvo. Vakomana vakazongona, chimukomana chavanga vachirambidza kuti ndechekumakwai chakubata hapo. Ko uri kuenda kupi? Ndadedzwa namambo. Wadedzwa ndiatataura nezvako. Ndiri kuziva ndangonzi ndiuye. Akubva ikoko zvikanzi ko chichaitika mambo vatoti ndaamapera wavo. Mwari wekudenga ngaakusimudzire. Usvike panoshamisa nepakuru pamusoro pelife yako. Unoona pachapter 17 chakuuya chikomana chiyeshiya, Mwari vakuchibvisa pasi pedengo. Umhare uye wamboprofitwa nemunhu waasingazive waakutanga kushanda. Kana Mwari vatanga kukushandisa, havagunire pakunoridza chete, vanoti chipo chekuridza chaakushanda. Ndakuda kuti umhare huri mauri huchishanda. Every talent iri mulife yako ndinoiprofita manheru ano. Every ability in your life. Kana uri munyori, nyora zvinoenda kure. Kana uri muimbi, imba zvinoenda kure. Kana uri mushumiri, shumira zvinoenda kure. Kana uri businessman, ita zvinoenda kure. Vakoma ndo vavarakidza kuti vane godo. Chapter 17 pachapfacha vakati zvokunzi ane umhare, at least vangoona kuimba kwake. Isusu tisu vekuhondo regai tiende, vakuenda vaine pompas pavaenda kuhondo. Vakaona hondo yacho haiite, inoda vane favor yaMwari. Kune dzimwe dzinoda vakatakura neMwari. Kudai wakaona kune murume ari kudescribe achinzi makubiti. Murume vane makubiti. Izwi racho chiri kuti makubiti rine maungira nemutsindo. Haleluya. Mukomana achisvika akati Mwari wangu une favor yaanosimbondipa yekubvarura mapere. When divine favor is upon your life, you do the impossible. Haleluya. Vesi inoti iyo ndo paakaona ari pakati pekupa hake chingwa. Uri kuona humbleness, haarambe kutumwa. Mweya wacho wakanaka manje, haarambe kutumwa because ambopromotwa, ari kumbopota achienda kupalaza, achienda kumakwaya, haarambe kutumwa. Kune mumwe munhu kuti akangoti simudzirwei naMwari zvishoma, achatumika. Achatumika.
Life yako wadati Mwari akuendese kure. No matter what you have achieved, be humble. Ndokuti urambe uchivhura madhoo mahombe. Achiziva kuti ndaako kupalace kwavasingabvumidzwe, ndaamabhiyera wamambo zvavasingabvumidzwe vakoma. Nguva yake yekuenda kumakwai ikakwana, aibvisa zvo amabhiyera opfeka zvokumakwai. A humble person ndiye anosimudzwa naMwari. Pauri kuti wasvika neupenyu, if you want to go further than where you are today, continue to be humble. Ukapiwa maduties ako kuno kuchechi, do in a humble spirit. Hakuna kuti zvinenge zvinikakunyengererwa kana ndingasipa azifambe. Kana wakabvuma any duty, kana wakabvuma any department, kana wakabvuma any position, do it with a humble spirit for God to continue to lift you up. Anodzivisa vanozvikudza, anopanyasha kune vanozvininipisa. Ndemuna unizwa zvakanaka panapa. Ndo paari kusvika akati ndauya zvangu nechikafu, asi mhinduro ndinayo. Akati aiwa ndizoite zvokukumbira mukana ka, ndichaonekwa manje. Ndobva asvika so pakati pekutaurwa paya, ndobva atoona kuti mukana uye ndewangu, nokuti hapana ari kuda kuita sei kuushandisa. Akati naimi oenda pane mumwe munhu, naye shamwari zvanzi kudiko pamusoro pemunhu. Zvikanzi anenge amurova, pumba kwavo havabhadhare tax, anopiwa mukadzi. Chete David aiona weakness yekuda vakadzi. Akati mukadzi hakuna tax. Haleluya. Akati hapana pandapinda machena pana. Ndobva aenda pane mumwe Eliab. Ndobva azviona kuti chimufana chiye chine history yekubvarira mapere. Vanoda kuvhara matestimony evamwe chada kuonererwa. Zvikanzi yapano mufana yapano. Akati muri mukoma ndiroenda kwamuri. Zvikanzi wasiyana netumakwai tushoma, mweya wekudzikisirwa, mweya wekutarisirwa basi. Haana kuita basa nazvo. Akatarisa mission yake. Akati apo ndo pane nyembe dzangu manjapo. Ndobva abva ipapo anotopindura ari humble. Akomana, inga ndakuigira chikafu. Is there not a cause? Ndine cause yekuti ndakuigira chikafu kuindava kundidaro. Obva avatiza kuti nokuti dzimwe nguva munhu wese anokudzikisira, shut your ears from that person. Tsvaga anokukurudzira. Ndobva aenda kusvika mumwe azoti rega timuendere kuna mambo. Pane mukomana ari kungoita ari kungohumana imbomupayo kuita hedu kuyashaya kutsvaga kuti amugata hatizivi kuti zvinobuda here, imbotiraye mufanayo. Ndobva aona chimufanayo chiri kuya chidiki chinenge chiri kuto chakatorasika zvochiwadza chakazara nendove dzenenge dzemakwai kwachinoswera chiri pachasvika chasvika kudai zvo. Zvikanzi iwe shamwari unomugona here mukomana? Zvikanzi ndinomugona. Zvikanzi iwe kubva paudiki hwake angova murwi nekuzoita ujaindi murwi. Uye akati vanhu vanoda CV rangu randisingawanzoburitsa. Mulife keep my testimony. Kauda kufamba mufavor ichiramba ina handitarise pandakakundikana. Ndinopatarisa kuti mangwana ndisakundikana ipapo. Ndinotarisa zvandakaachievha. Jehovha vakandigonesa pakati gore riya. Jehovha vakandigonesa pakati gore riya. Iye ane zvaakamboita achazviita futi, nokuti Mwari wedu haasi wekuchuma. Haleluya. Vesi inotaura zvakanaka. Inoti iyo ndo pakanzi ndakabvarura mabere, ndikabvarura shumba. Zvikanzi it's okay, hapana chakaipa, rega ndikupe ama yangu. Ndobva amboda kuipfeka so aine mweya wokunyara kuti ndingazomurambira mambo. Kusvika zvoti handizvikwana izvi, ndobva asudurudza. Handakuita zvandoita sei zvandinoziva. Kubata chikopokopo chake haana kana bakatwa. Vaimbi vekwedu vakati hatina bakatwa, hatina utane nemuseve, hatina bakatwa, hatina utamu nemuseve, totemba naJesu, tovimba naJesu chete. Ndobva atarisana naGoliath. Unouya kwandiri nemunondo. 1 Samuel chapter 17 verse 45. Nebakatwa ndinouya kwauri nezita raJehovha wehondo wakashora. Vanhu vakaona ngondo chainda hakuna. Favor iri pamusoro pako. Gaiti majainda agara mumusha menyu. Majainda anoda kugara marriage yako. Majainda anoda kugara pamafinance ako. Majainda anoda kugara pautano hwako. Nezita raJesu I declare divine favor. I declare divine empowerment. Unonzwa pane imwe vhesa, naJehovha ndinovapa hoto, naJehovha ndinosetuka midhuri. Ndinodeclare vanasikana vanosetuka midhuri. Ndinodeclare vana nababa vanosetuka midhuri.
najesu. But uri kuona secret yaDavid haana divine favor, ane favor yevanhu. Vakoma vacho kumudzvinyirira but anoramba achiva respect. Achipedza ipapo kutanga kuimbirwa nemadzimai kuti David akauraya 10,000, Sauro akauraya 1,000, akadzokera kumakwai kunofudza futi. Asi ane nyembe ari pama headlines munyika yese yaIsrael. Haramba rambo. Mwari akakubatsira ukagona kusanganisa success and humbleness, you will continue. You will continue. You will continue. Hallelujah. David airamba kusokuona zvakanaka zviri pari. Unoti munhu wachitaura pane imwe vhesi anoti ko inini ndini wangu ani ko inini kuti ndingadiwe nemwana wamambo ndigobhinda iva nemunhu anopota achizviti ndiniwo ani kwete kuti kuzvitarisira pasi kuzvininipisa. Who am I that the Lord has taken me this far? Ndakanyanya kugona chi urambe uchiitirwa nyasha nani naMwari. Who am I to deserve such a good marriage? Who am I to deserve such a good job? Ukaramba uri hambo udaro, you open more doors in your life. Hallelujah. Urikuona zviri kuitika. Ane rengi yepamusoro but rengi yana Eliab anoramba achivateerera vakati enda kumakwai anodzokera. Do you not chero ukasimudzirwa sei asi ukasvika mumusha vanhu vape marengi avo. Marengi haatangiri kuchechi, haatangiri kumabasa, anotangira mufamily. Firstborn yemba menyu, even with his weakness or her weaknesses, mupe rengi yo firstborn. Muremekedze. Mwari ndo zvavanoda izvozvo. Be humble. Muri ndo zvakanaka. Ino society of blessing. Yokuti naivo vanoziva kuti tine blessing munin'ina wedu. Kunyange ari munhu mukuru asi kana asvika kuno anotiremekedza. Murume anonzi Lapidoth anotaurwa pavhesi imwe chete. Chapter 4 verse 4 yaJudges. Zvinonzi Deborah, the life of Lapidoth. Hatizomunzwa kumwe. But Deborah tinomunzwa machapters akawanda. Ndiye mutongi waIsrael. But kana asvika kumba kwake anonzi the wife of is humble. Anoziva kuti I'm powerful in the society. But kana ndakumpa baba ndibaba. Kuna vanoti vakata intelligent kudarika varume vavo vanokonzeresa problem mumarriages. Aiva nebasa rakanaka but he's the wife of Lapidoth. Kunoti ukasvika pamba pake hapanzi ngoro yekwachera. Kuna madzimai anotonga misha una ngoro yakanzi ngoro yachera. Kunoti chikwangwari chiri pamba pake hachina kunzi Deborah. Kunyange ari mutongi waIsrael wese ukasvika pamba pake aone pakanzi Deborah, una pakanzi Lapidoth, the wife of. Munhu anosimudzwa naMwari muupenyu kumwe kufa kunoita mamwe marelationships inhau yokusagona kuabata. Humble yourself before the Lord. David was a humble man. Humility yake yaioneka pakufamba kwake naMwari. Ukaenda kuchapter 18 verse 5 yaSamuel wekutanga, zvinonzi wakapromotwa naSaul nokuti akaoneka kuti akanga aina Mwari akamupromota. Ukaenda kuma verse 14 zvinonzi he behaved wisely before Saul. Airarama newisdom. Aitoziva kuti anointing yakabva pana Saul yapandiri, but anamubvira akabata anointing yaSaul old one iyoyo. Nokuti zvotonzi mweya wechina wakabva pana Saul ukaenda pana David. Iye akazviziva kuti chizoro chandapfeka ichi ndechaSauro, but akaziva kuti rengi yakaiswa naMwari haibviswe. Usabvise marengi kana uda kuti Mwari akupe makomborero. Vazhinji vari kuparara pakusaremekedza vanhu. Aita mukuru mupamenyu mukoma wako, aita mukuru mupamenyu ndisisi wako. Remekedza vanhu uone favor inouya paupenyu hwako. Jesu akakura pakufadzani. Hallelujah. Pana munhu anonzwa zvakanaka. Hallelujah. Ndoda kupendera maridzo yangu panapa. Declare manje muupenyu mumwe munhu. Blessing inobva musociety. Bagarira unoita nevanhu. David kunyange achiresistwa kumba, vakapedzera vakuzomuda. Kokupedzera vakazinga vakumusubmita kwaari. Ukaramba uri pana Mwari nezvakakuramba zvichakufarira. Murume akanga aina Mwari, achigona kuremekedza kunyange nevanomurwisa, achigona kuvada. There is no cause to have an enemy when you are a child of God. Vanhu ngavave vavengi vako vanokuvenga iwewe, but do not hate back. Have a
good heart. Have a good heart. That heart yaipa kuti Mwari vaite vamuone. Pakazodzwa vakoma vake David. Tikadzokera ku chapter 16 ya Samuel wekutanga. Samuel chaiye nokuti a prophet prophesies in part and knows in part. Hakuna prophet ari all knowing nokuti munhu ane paanoita sei paanogumira. Zvino ndakatomboda kutora gona mombe akaona Eliab akafitwa akatokomenda akati uyo ndiye muzodziwa waMwari. Asi ndizvo zvinoita muBhaibheri. Akati uyo ndochi muzodziwa waMwari. Vaona gona mombe riri kuramba kubuda. Vakauya Shama, vakauya Abinadhabhi. Kusvika vakwana 7 iko kakaraswa kari kumakwai. Hakuna blessing yako inodiwa na vanhu. Kana Mwari ati ndeyako inouya, ramba wina hana akaita sei. Kusvika Mwari vaudza Samuel chapter 16 verse 7 ya first Samuel. Vanoti ndakasiyana nevanhu. Vanhu vanotarisa zviri kunze, ini ndotarisa zviri pamoyo. Pamoyo paDavid pane chi anoda Mwari kunyangwe akarambwa, anoda Mwari kunyangwe zvakaoma. Rega ndi declare mu life yako, ramba uchida Mwari, ramba uri pamabvi, ramba uchitsvaga Mwari. Vako inouya chete. Haleluya. Especially mugore remaropafadzo anonamirirana newe chete maropafadzo. Iye moyo wacho aitouziva kuti ndine moyo unotsvaga Mwari. Unomunzwa pa chapter 16 verse 7 yemapisarema. Anoti moyo wangu uchandidzidzisa panguva dzeusiku. Aiva newisdom inotaura kubva muitso. Reshona rinoti itso dzangu dzichandidzidzisa. Rechirungu rinoti my heart shall instruct me. Ane voice risiri rebrain. Anonzwa the heart. Kuna wisdom yebrain, kuna wisdom yeheart. Do not declare wisdom inobva pamoyo, inokuonesa ramangwana, inokuzivisa kuda kwa Mwari. Pane wisdom dzakasiyana dzepamoyo nedzekuziva. Philosophical wisdom, kugona kuinteracta nesociety, kugona kufunda, yakanaka wisdom iyoyo, but kune imwe iri superior, the wisdom of the heart. Uri kundinzwa zvakanaka here? Haleluya. Ndo yaiwana David. Unomunzwa achitaura pa chapter 51 verse 6 ebhuku ramapisarema. Anoti munodzidzisa zvokwadi mukatikati mangu, within me. Kana munhu uri munhu wemweya haufambe nebrain, unofamba neheart. Heart yako ikakurambidza kuti usaite chakati unoitrusta, because heart yako yakabatana namweya mutsvene. Jehovha ngaakubatsire uve neuchenjeri hwakawanda unogara pamoyo waiva naDhavhidha, unokonzeresa zvibereko zvemweya. Chenjeri hwepamoyo, wisdom yekutya Jehovha. Haleluya. Ndo yakanga ine murume anonzi David. Amen we. Haleluya. Haleluya. Andidi kubata maexamples akawanda, but pana vanhu rungu kuratidza uriona kurespecta kwaita kumba kwavo nevabereki vake nekuva respect kwaaita. Ndakamboticha nyaya yevabereki vakoma hama dzako. Joseph atiticha kurarama musociety nekwatinoshanda. Ukagona izvozvo unoona kuti mawindo ako haavharike muzvinhu zvaMwari. Ndo yauri kunzwa chichinzi Jesu akakura pakufadza Mwari navanhu, akava nefavor, akatanga kudikika. Kune madhoo anoda kudeclare pamusoro pelife yako iwewe. Famba namweya mutsvene anokudzidzisa zvakavanzika, anokudzidzisa kubata marelationships zvakanaka. Haikuna kuita mukwasha asingapedze kuroora. Papa panogona kunonoka kudairika ipapa. Ipapa munhu anorongeka kuita zvese muupenyu, agoita chikwereti chinobwaira chiri mumba make. Zvimwe zvese haana chikwereti. TV akabhadhara, imba akabhadhara, mota akapedza kubhadhara. Mukadzi wake chikwereti chinobwaira chakamutarisa kudai. Hauchitye chikwereti chinobwaira. You pray for the blessings of your daughter, but munamato wekutanga kupedza kuroora kana chinomatira vana vako. Mubvunzo unatezvara wekuti koseiko asingade kuroora uri kuataka vana vako asikana. Chaunochigara nochikowa enda unopedza kuroora. Maita kakutenza ndinenge ndapinda makati. Ndokuda kugadzira ma relationships. Pedza kuita sei?
Hai. Ivi maamai musanoti ndimi muri kutaurwa, munonetsana nemurume wenyu, ndini ndiri kuvaudza inini. Ari kutaura ndipasta akokwana mufundisi wenyu. Imimi musazvitauri kuti apa mugadhini renyu rangari zvakati, siyanai nazvo. Asi baba pedzai kuita sei? Unoita munhu wechivanhu chekare kare chinenge chingoti hamukwasha mukuyu, anoramba achingogumwa achidonhedza mukuyu. Hausi mukuyu iwewe, uri mwana waMwari, enda unopedza kuroora. Gara necheredzwa mwana waMwari, gara nechikwereti. Chemukadzi ane vana vakawanda varumba mako vakupesera asina kupedza kubhadharo. Haleluya. Ime varoora wirirana naamwene. Tine munhu asingafonera amwene vake, anovaona kunge kompetita naye. Munhu akatichwa kuna Mwari anofadza Mwari nevanhu. Vanhu ngavanzwe kuti kana ukasvika pandamo kuti pauya mukuwasha chaiye, ukasvika kumusha pauya muroora chaiye, wakakura pakufadza Mwari pamwe chete navanhu. Tarapa mweya wekuchaya mapoto. Favor pamberi paMwari nani? Ndo kwakavharwa mamwe blessings ikoko. Chona mwana wako achifuma achikunetsa kutanga kuita mwe musikanzwa. Une rimwe gepe rausina kuvhara, unonamata zvako, but kuna tezvara vari kugunun'una nekuda kwako. Kuna amwene vari kugunun'una nekuda kwako iwe, wakavaparadzanisa murume wako naamai vake. Apa unongochitaura munhu wekuAfrica chaiva. Mwari ngaakuitire zvakanaka. We don't preach to condemn you. Go and amend those relationships. Kana uchiona kuti pamwe task yacho yakakura, tanga kurakidza kupa commitments. After 5 years ndikambonobvisa umombe gore neri. Uchidaro kana uchigona uine capacity, enda unotsvaira. Haikona kugara nebhuku rimwe rinede rokuti munhu anoti wakomana kurwara kwandiri kuita ndakufa here mukwasha uyu asina kupedza kundibhadhara, kurwara kwandiri kuita ndaku, achifunga achirwara iwe. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Jesu wakakura pakufadza Mwari nevanhu. Rega ndipedzise zvangu nyaya yangu vanangu. Jesu watiri kutaura nezvake, ndangobata Joseph, ndikabata David, ndichada kubata nekuda kwenguva vakawanda vari mushoko raMwari. Rega ndipedze naiye chamaaka wacho. Jesu Kristu paari kuberekwa nomukadzi, anditika ari kuticha vanhu marelationships ekuzvininipisa. Vhesi inotaura kuti airakidza kuti zvekuchechi aizvirespecta, zvekumba aita sei? Ipapa ndopanda kubata ipapa. Tataura kumba anditika, totaura kuchechi. Jesu akaendwa naye kuJerusarema ari kuma 12 years. Vaenda naye ndobvaona mwana ari kusara, ari kuziva kukosha kwemba yaMwari. Ndokubva vasvika vakati naye mwana tanga tichikutsvaga. Verse 49 yaRuka chapter 2 inoti iyo akati I was about my father's what? Business. Ndoda kuti ndikudzidzise kuziva chinonzi your father's what? Business. Kana uchida maropafadzo. Wirirana nevakoma vako, chengeta vanoshaya, ita zvakawanda. Blessing iri divine inoenderana neattitude yekuchechi yauinayo. Murunika zvakanaka here panapa imini? Saka zvinonzi akaonekwa ari pakati pevadzidzisi, ari pakati pechi. Kunati Jesus aiziva chinonzi kutichika, both kumba nekupi. Sandadzoka kuchechi, rega ndimbokurakidza life yaJesu yekumba. Mukaenda pa chapter 13 verse 55 yaMatthew, inoti is this not the son of the carpenter? Ndomubvunzo unouya ipapo. Unoti is this not the son of what? The carpenter. Anotozikana kuti mwana komana wani wakapenda, munhu ari musociety. Hazviperere ipapo, chienda pa chapter 6 verse 3 yaMark. Inoti is this not the carpenter? Ndiye akubvunzwa manje. Kuna kuti haasi singori the son of the carpenter, he is also what? Kuna kuti akamentwa nababa vake vekubereka panyama. Baba ndikapenda akagona kuvatedzera, unza kuno plan, unza kuno akso check out chida iso isa vanish, wardrobe yapera hatiitengesei, achitumika. He became a carpenter. Vangani vanogona kukopana baba vavo pane zvavanogona. Kunati Jesu aidzidzisika musociety. Kune vana vasadzidzisike mazuva ano, hamene kuti kuteerera Jesu upi. Pambedha anda kuwaridzirwa nemusikana webasa, iye munhu mukuru, apa ada kuzoroora, ada kuroorwa.
haagone kuwaridza paanorara, haana discipline. Mwana akatichwa akagona zvimwe zvinhu zvakawanda, but akatadza even mahouse calls, muri kuataka marriage yake. Akatadza kuve baba vane bvupa vanobata-bata. Jesu akakura as a carpenter, akazvitora kuna baba vake the carpenter. Ende ukanzwa chirungu chinoti the carpenter, vakafunda chirungu vanoziva kuti the is a definite article, hazi carpenter nje, is the carpenter. Anozivikanwa kuti amutaure zita rake, mukangoti Jesus the carpenter, vanoziva kuti carpenter inorwa nemurume yaite. Kunoti akabvuma kutichwa, is not just a carpenter, he is the carpenter. Kubvuma kutichwa nesociety, iye ari Mwari wakazvininipisa, akafanana nevanhu, akava munhu kuvana. Humble yourself, be teachable in life. Be teachable in life. Hela basukura baya. Wakagona kuva the carpenter. Ndobva auya, ndobva agona kudzidza. Hanzi vaishamisika nezvaaibvunza. Akuzi kubvunza kwekuva wachisa. Aida kukura, aiva humble, aida kudzidza. Kuti Jesu akatodzidziswa nemaFarisi, patsoka dzemaFarisi. Bvuma kugara pasi pevamwe. Munhu ane zvaanogona, bvuma kuenda pasi pake, akupe. Dzidza, so that you can grow. When the pastor stands here, he's standing purpose yekuti ukure. When the elder stands before you, arikuda kuti ukure. Ila munhu anofunda, kana uchida kuti Mwari vakusimudze. Timothy wakasimudzwa na Paul because he was a good student. Elisha wakasimudzwa na Elijah because he was a good student. Joshua wakasimudzwa na Moses because he was a good student. Jehovah ngakubatsire uve nemweya unofundisika. Okunoya maropafadzo. Kana munhu achibvuma kudzidza achizvininipisa, unoona kuti kune kuri kuendwa. But kana munhu asingade kudzidziswa, hadi kudzwa chokwadi. Akataura chokwadi anofunga ndakanganiswa. But anoda kudzidziswa, anototi chokwadi ichocho mafuta ari kuyerera pandiri. Ndotsaka kuti paklasi yaJesu vakapasa ndiwo vakatsurwa stereki. Kune munhu kuti akaudzwa chokwadi anotsondoreka. But vakapasa paklasi yaJesu ndiwo vanhu vakaita sei? Ndiwo vanhu vaitukwa. Imi kana pasina ukama nemunhu hauna simba rekumutsiura stereki. Munhu unotsura munhu une ukama naye. Ndotsaka kuti pana Jesu, Judas akanga asingabude, pana Judas Jesu anga asingabude pachena. Aitaka kumureva, pakati penyu pana achandipandukira. Pakati penyu pana serious here. But musi wakatadza Peter, anambomnyenyeredza. Chapter 16 verse 23 ebhuku raMatthew, anoti get behind me Satan. Pane ukama. Vakomana vanga vari muina seko vaivai. Bible rinoti iro, pane mumwe musi wakada kuita demonstration yekuita manyawi. Tinoburutsa moto wa Elijah, tikaparadza maSamaritans ari kukurambidzai, zvanzi vakomana imi mamuzive mweya uri mamurimi. Aivatsura. Hallelujah. Ipo pakumentwa, pane correction, pane rebuke. Kune nguva dzekukuridzirwa, kune nguva dzekukorektwa. Iro vhangeri kana uchida kukura, usatsvage panongoti Jehovha ndiye mufudzi wangu, usatsvage panongoti ndichava musoro ndichava muswe. Tsvaga mavhesi ari kurwa neupombo uri mauri, tsvaga mavhesi ari kurwa neutsotsi uri mauri, ndokunonzi kumentwa neshoko raMwari. Ukadaro ropafadzo rinovhurika. Ukadaro pauri panouya chinonzi the favor of the Lord. Favor yaMwari ndo painouya ipapo. Kana yauya favor yaMwari inofananidzwa neruoko rwakanaka rwaJehovha. Ukaona pese panonzi ruoko rwaJehovha rwaiva pamusoro paningi, that was the hand of favor. Ndoda kudeclare ruoko rwaJehovha pamusoro poupenyu hwako. Kana ruoko rwaJehovha rwauya pamusoro pako, favor yaMwari yauya pamusoro pako, kune vaakupiwa ruoko rwaJehovha pari kuprofitwa mwaka wekuropafadzwa. The hand of the Lord is coming upon your life. Iya David achiziva favor, anotaura zvakanaka. 139 pavhesi ya5 anoti Jehovha akandikomberedza kumativi ose, ndokubva aisa ruoko rwake pamusoro pangu. Ruoko rwaJehovha
rugova rwenyasha ndinorudeclare pamusoro peupenyu hwako. Charwakanakira ruoko rwacho kana rwuri pamusoro pako nderwefevha, asi kana rworova muvengi nderwejudgment. Wese anorwa newe achasangana neruoko irworwo. Kurwa hakuzi kwako, kuna Jehovha anoti naDhavhidha, irwai nevanorwa neni, varume kana uine fevha, hapana anorwa newe akakukunda. Vhesi inoti anoshandura kutukwa kuti kuve kuropafadzwa. Ndinodeclare manheru ano the movement of the hand of favor over your life. Kana ruoko irworwo rwauya, 1 Kings chapter 18 verse 46 rwakauya pamusoro paElijah, vamwe vachivimba nemabhiza, vamwe vachivimba nengoro. But when the hand of the Lord is upon you, you overtake those with chariots, machariots ezvikwambo, machariots euroya, machariots ekuzvikudza. Ndinodeclare kuti unovaovertake. The hand of favor is coming upon your life. Ndiyo hand inokuitisa zvisingagoneke pakufunga kwevanhu. Nehemaya ari mudiri wewaina, zvinonzi ruoko irworwo rwakauya, akanzwa kuti masingo akadonha ndokubva aenda kuJerusarema akatanga kuudza vanhu. Ukaenda kumachapter 2 verse 18 yaNehemaya, zvinonzi akavaudza pamusoro peruoko rwakanaka rwaiva pamusoro pake. Akavaka masingo. Tobhaya achiti azviite, akavaka masingo. Sanbalati achiti azviite. Kana fevha yavepo, unovaka zvinopera. I declare mweya wedevelopment because of the hand of the Lord upon your life. Chapter 8 kuma verse 21 to 23 yaEzra. Ezra anoti takaramba kuti mambo atipe masoja, tikatsanya nokuti mambo takanga tamuudza kuti pamusoro pedu pane ruoko rwuripo. Kunyangwe nzira yavuto yaiva nemabhanditi, ruoko rwaJehovha rwakarwa nemabhanditi iwayo. Tinoda ruoko runorwa nemabhanditi ezvikwambo, rejection, ekuramba, ekutarisirwa pasi. I declare the hand of the Lord upon you, my sister. I declare the hand of the Lord upon you, my brother. Ndiri kuona ruoko pamusoro peupenyu hwako rwakaenda pana Ezekiel 37 pavhesi ya 1. Anoti ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu, ndokubva ndapinda mupata makanga muine mapfupa akaoma. Vamwe venyu upenyu unenge mupata une mapfupa akaoma. But when the hand of favor comes upon your life, zvisina kubatana, zvinobatana. Unotanga kuprofita kuti naJehovha ndinoenda kure, naJehovha ndinosetuka mudhuri, naJehovha no weapon forged against me shall prosper. NaJehovha vari kwandiri vakawanda kudarika vanondirwisa. NaJehovha ari mandiri akakura kudarika ari munyika. You will not die a man, you will not die a woman. Vanovipa naJehovha vakafanana neGomore Zayona. Ndakudeclare ruoko rwokuti rukaya pamusoro pako, vanana Farao vari pazvigaro vanokurota. Ona wakubvisa mbatya dzekujera. Ndinodeclare maropafadzo anoattracta favor. You are now going to be a magnetic field inoattracta vanhu vane madhoo ako, inoattracta madestiny helper. Zvakutoitika pandiri kudeclare kudai. Ndatova murazo wemoto, zvakaitwa kumusha hazvikanganise ruoko rwako kuti rwaJehovha ruende pamusoro pako. I see you crossing over in the mighty name of Jesus. Neruoko irworwo Jorodhani ndoyambuka, neruoko irworwo pamara pane mvura inovava inotapira.
neruoko irworwo muranje ndinobhekerwa chingwa chewatumwa neruoko irworwo murenje mbatya dzangu hadzisakare. I declare the hand of the Lord, that is the power of the Holy Ghost, pamusoro pelife yako. Kune matarenda ngakawanda atinofukunura service. Kune madestiny ngakawanda atinofukunura service. The hand of the Lord wakagara simdzamo wako. Handizive chakakukuwadza, but achikanganise destiny yako. Handizive chawakatadzira Mwari achikanganise destiny yako. I prophesy favor pabhenji rawakagara. Pane minyama iri kusara yakagara pawakagara. Favor yako yakudamburura zvakaitika mubackground yako. Kune simba rakutokumhara makagara, simsama ukuvhare maziso. Kwakutoya chizoro cheruoko rwaJehovha. Ruoko rwaJehovha is a symbol of the power of the Holy Ghost. Kaverenga chapter 11 verse 20 yaruka inoti kana ndichidzinga mweya wetsvina nemunwe waJehovha, then the kingdom of God has come upon you. That is the hand that is upon your life.